enda zvimwe zvamunotongonakidza ona zvinofunga ipi makatongosiyana neumwe ungati hanzi inonakidza changu chakadhamba inona chero chikanzi chakavhurika neso zvese zvotongonakidza haina umwe rume pane different ndatozviona mani vamwe varume wasa ngoita ndona suti varume todofarira zvinhu zvakasiyana kana kuti munhu wese anofarira zvinhu zvakasiyana munofarira zvinhu zvakangofanana nese varume vanofarira zvakasiyana munhu wese akangosiyana inofanika ini chakavhurika soka zvachoita zviya zvekudhamba ichotinyatsa kundidakidza zvendovatatokuseka kuti vana chidii ende ndogona kutongoenjoya zvotogona kundisvikira kuti naiwe wakamira apa uri muenzo se ndotonakirwa muri take area garikoni masvingo uri garikoni take area parinovhurika mapapiro richiti echisanja ozaini chandisinganyatsinzwisa ndeye handizivi kuti sound yetake inobva kupi mapapiro mewe parinovhurika ndakazomboti mama sister yangu nebrother inchini pachinodhamba mapapiro kuvhurika zvikanzi chionzi kuvhurika mapapiro dai chotinakidza ndizoti sound yacho inobva kupi kuti choti watombononoka ndakamira munhu yatotoreka pfungwa nezvakubva ndiri mudiki ndotongonakirwa ndikuona tekiriya rakadairo tekiriya ndakatoshamira murume mukuru kana umwe varume angatokuseka kuti baba nyatsomirira zvinhu zvakadai so handikwanise kuandastenda kuti sound yekutekiya inobva kupi parinovhura mapapiro ndofunga uri kunyatsoziva sound yayo ndikunyatsoiziva iwo sound